Takavimbisa paya kakuti tiri kuenda kumba kwaSabhuku uko kwainzika nevana vaya ndivo vakatema paguva ka3 ndivo zvakare vakaradza maTombstone mumba. Ndingangoti nyaya dzese zvainzi namama vaya ndakaramba kugarwa nhaka saka ndozvimwe zvikonzeresa izvozvo, saka upenyu huri kuvaomera naizvozvo kandokwatakuenda kati tinonzwa kakuti nhau iyi yakanyatsomira sei, vanotiwo kudii nenyaya iyoyi. Endiwo zvakare taperekedzwawo kuti tifambe nemwana anoziva nzvimbo, mumwe mwanasikana atambenge tichitaura naye ndiye atiri kufamba naye kuti tinonzwa kuti nhau yakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini wena? Ngiyaphila sihlobo. Njengokuthembisa kwethu muli yeZimbabwe ukuthi sizabe sihamba phela sisiyakhuluma lo Sabhuku onguye njalo ubamncane, onguye njalo ogconwa icala lokubana nguye owagamula kathathu lapho kwakumele kungcotshwe khona umufi, nguye njalo owalalisa amaTombstone endlini yakhe. Khanya ngani vele amacala wonke nje akhulunywayo abekwa kuye. So sithe sihambe siyekhuluma laye sizwe ukuthi yena uthini, yena uzixazulula njani indaba zangikhona, sizwisise. Sihambe lo mntwana ade sike sakhuluma laye ngemuva ubana esiphelekezele phela siye khona siyefika sizwe ukuthi kuhamba njani. Elami igama nginguThadiyana Shekuthama, umandlovu wenu ospecial. Chimwe chaningade kukuyeuchidzai pane zvaigunungunwa nevana zvavaichema ndezvekuti Sabhuku ari kuya rimwe divi ari baba vemusha zvakare, uyezve rimwe divi ari kubva azvita Sabhuku. Kana paine zvinoda kuripiswa pamusha ari kuya achiripisa saSabhuku, kana paine zvinoda kugadzwa pamusha ari kuya akamira sababa. Ndofunga izvozvo zvakare ndozvaikombilenwa nevana kuti zviri kukonzera confusion. Ichokwadi Shumba, ndakanzwa vachichema sho kuti atichazivi kuti chichi kuitika baba kana kuti Sabhuku. Zvese atisikuwirirana nazvo. Kunzima muli yeZimbabwe. uSabhuku nguye njalo ubamncane, usefike ezingeni lokuthi uyahlawulisa abantwana bakhe abazalayo ezimele njengoSabhuku. Kunzima, kuyamangalisa kakhulu. Kuti dzimwe nguva vanoya vachiripisa vana varivo Sabhuku, ivo vari bamnini. Kana vazoona nhau yakasutana nezvavari kuda vanoenda vakamira sababa votoripisa mbudzi, huku votojea kumba kwavo zvavo, vana vachichema kuku. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Paicheriwa makuwa aiwa tikubvunza kuti zvakasvika sei. vari kubvunza mubvunzo wekuti zvakasvika sei ikoko. Wachangamira wakazoudzoona isusu kana paine nhau dzakadaro tinofonera mambo, hatitenderwi kupinda mudunhu ramambo zvisina mvumo yake.
saka mambo takamufonera akati ndikutodzinzwawo dziri nhau kubva kwamuri, handisati ndaziviswa nhau iyoyo. Asi kwamuda kuenda ndeuku, fambai makadai ndopawabva watipa ava kunzi batai ava. Ndo vanokwanisa kusvika nemi area yamuri kutsvaga. umusoro ukaonekwa futi makuwawo vanhu vekudhara vaingoradzwa muti munharaunda iyi airatidza kudaro mabhonzo acho. saka mira ingoti patinenge tasingoromo zvitina tikazvibata tinongodzigadzirisai apa takatopagadzirisa umusoro kuti tikakugadzirisao kuvakirira nematombo. Saka especially ipapo futi pakaonekwa pacho kwadhuze nogwaramba pamvurudzi ndingangoti panga pakatoradzwa futi munhu kudhara kwete maimati pamba pamusoro apo pakabatwa futi mabhonzo futi vanhu vachingoroma zvitina vakambogadziriso ripota kunamama vakatigadzirisai. Alright, chakaitika ndechekuti takati tiri kuda kuradza mukomana akatisiya mukadzi wemusikana, saka ndobva taenda kunongedzera kuti cherai apa. Vanhu vachera ndobva vaona mabhonzo, vakandidedza ndikasvikaona mabhonzo acho, kutaridza kuti kana ari mabhonzo yose vanhu takatarisa ndeyekudhara vaimborimwa. Saka I think ivhu rakadzikira, saka ndozvakazoita mabhonzo aitenga ari pachena. Tobva tachinja nzvimbo yekuchera denda ipapo tadzorera ivhu ipapo. Pamusoro paizvo tatinourongwa kuti tizoungana sevillage tinoona kuti tingaite seitesa matombo tonyatsofutsira zvakanaka. Mabhonzo atakaona iwayo achitaridza kuti ndiye munhu kuti anga achitaridza kungofanira kuti mupimbiri something like that. Mabhonzo akaterebei. Asi ndingade kuziva kune mamwe mabhonzo ataurwa namabhonzo anogara achiwanika. Nhau idzodzo mambo anozviziva here kuti ndo zviri munzvimbo make? Isusu mabhonzo atakaona kudhara takazviripota kuna mambo achiri wanyamukoho, baba wavo vari kutonga, wakati endai mogadzirisa. Zvimwe zvikaonekwa nomusabhuku kunokanywa zvitina kusoro kwedhamu, wakati endai mogadzirisa, vanhu vakakavha. Rimwe racho riitiro apa munda mangu apa paseri pemba. Pane chi? Ndo patori nemamwe mabhonzo akabatwa patakagadzirisa. Takatoronga mabhonzo akagadzirisa munzvimbowo. Nditori munda mangu. Alright. Saka tingati nhau yemabhonzo iwayo saizvozvo kuonekwa kwakaitwa chinangwa chimwe cha stage yamava ndeyekuita sei? Atakaona kumusoro ongo stage yatinayo ndeyekuenda kogadzirisa tichiisa matombo kuti pataridza kuti irinda rakanga riripo kudhara. Anosiwa ari ipapo here kana kuti anofanira kubviswawo vigwa somewhere? Isusu tinogadzirisa tiri panzvimbo iyoyo, hatigoni kuti tisimudze tichiti tiri kunoga somewhere ngokuti otherwise hatina urongwa ihwo noruzivo ihwo. Then imwe nhau yatanga tichida kunzwa zvakare nde panovigwa munhu handiti? Panonzi panocherwa, kunonzi kuita sei? Kutema zvokutanga kutema ruharo. Ipapo handisi kuziva, hanzi makaita mapadza matatu asi pachifanirwa kuitwa rimwe chete. Zvakamirawo sei? Mapadza matatu hapana kuitwa mapadza matatu. Munhu akanga akuzviita wacho akatoita nokusaziva nokukanganisa, akanga akutema badza rechituru vatati zvoitwa basa 1 zvatokwana, kwete matatu. Kwete matatu. Munhu akanga akutoita nokusaziva. Ko zvikunzi zvakare chituna chakashama muromo nekusvinura maziso, makazvionawo here Pasabhuku? Izvo
kuzviona ndakazviona zvikagadzirwa vanhu vakamuvhara vakamuvhara. akatotaura kuti munhu akasvinura alright, mirai ndizouya kwamuri mama kuitira ndisati kamera uku neuku makazviona. Asi kana zvinhu zvakadaro zvaitika, chii chinofanirwa kuchiitwa? Kana zvakadaro zvaitika pachivanhu chedu, vanhu vanotora kana mafuta kana chimwe chinhu zvavanoita kuti avhare maziso nomuromo avhare. Mubvunzo wangu wokupedzisira ndewe maTombstones. Toziva kuti pachivanhu chedu maTombstones harari mumba, ari kunzi akasvikorara mumba, chii chikonzero? Chinoitika kuno ndechekuti kana muchiita matombo, kuisa makuva matombo anouya the same sanhasi tichiti tukaisa mangwana. Nhasi uno anosvika mumba kuno kuchivanhu chedu, oiswa mumba, ofukidzwa nemachira machena, vanhu votandarira vachiimbira matombo iwawo. Tinozwa kuita mangwana acho kusemusudza matombo uchienda kuisa paanofanira kuiswa. Ndozvatinoita. Zvokuti zvamuri kutaura izvi zviri maererano netsika dzinotedzwa namambo wekuno? Ipapo kuti ndikupindira kuti tsika dzinotedzwa namambo wekuno ndinganyebe kuti ndingape mambo nekutika imimi kana muri pasi pamambo Nyamukoho, tsika dzamunotedza ndedzekwaNyamukoho. Saka hatizotarisire dzimwe tsika dzakaendawo nekwadzo munzvimbo yaShe. Saka ndati izvo tikavabvunza vaNyamukoho vanowirirana here netsika idzodzo dzekuti maTombstones anokwanisa kurara mumba ozoitwa mangwana? Regai ndipindure semaziro angu. Ndisingade kuti nini mambo anozviziva, ngokuti pane zvimwe zvinhu zvinotaurwa kuna mambo zvichiparidzwa sedare ramambo kuti ndinoita ichi nechichi. Izvi takagara takangozviita setsika dzechivanhu muno kuti matombo anorara mumba zuva iroro mangwana achoiswa. Chisingatenderwi ndechekuti matombo auye achipedza kana kuti 3-4 days arumba. Izvo zvinoera pakudii? Pachivanhu chedu vanoti hazviitweba, hamene kuti vanokoshesei pachivanhu chedu kuti hazviitweba kuti ati 3-4 days arumba. Kunzwa kuti nhasi akauya ofukidzwa otandarirwa mangwana osimudzwa oenda kunoiswa paanofanira kuiswa. Tingangoti pamusoro kana kuri kuti isisu tiri kuita zvomakuva, tingangoti mazuva ano somaonero tiri kuita makuva shuwa matombo anouya oiswa mumba, kuti haiswe muimwe imbaba anenge akaiswa munomu, moita inge muno munhu handiti kofugidzwa nomachira machena, kana dai ari mairi kana dai ari matatu, dombo rega rega rinenge rinojira raro. Mangwana kuseni tomuka pakuenda koisa matombo aya manje, tochitora tofukidza machira aya pakuzoya kudura owerengwa tobva tapera pakadaro jira riye roenda kunase. Nekuti sei ndabvunza kudaro, pakazoitika chishamiso zvakare chemwana asina kumborwara nguva refu mushure monge maTombstones arara mumba. Izvo zvinoita kuti vanhu vazoti rufu rwaMwari kana kuti tiripo makasimba here muri kuno. Zvinodaro kuitika. Taita maevents akawanda ane maererano nendufu idzodzi nemakuva iwayo kana kuwakira. Makuva iwayo taisa maheads anga akawakirwa mutara. Patakawakira makuva aya tava kusangana nedambudziko rakafanana nero, asi urongwa hwanga uri humwe chete hwokuti urongwa hwedu pakuwakira makuva ndiri kuuya pamataura. Urongwa hwedu pakuwakira makuva tinototaurirana kuti mangwana tiri kuda kuwakira makuva sezvamanzwa zvichitsindirwa nachairman weMasabhuku aya. Tataurirana kudaro tinotouya tichitotandara zvemanheru tichiti mangwana tiri kuwakira, vamwe vanoitora sokunge kuti nyaradzo. Tatandara tichiimba zvatinoimba tiri pano paumba, mangwana acho kuseni toenda kuwakira makuva. Izvo zvatagara tichizviita. Chishamiso chakatoitika ipapo panhasi uno yokuti chidaro tisingazivi kuti munhu uyu kana kuti mwana uyu sokuya kwakaita hatina kunge taziva kuti angachirwara here kana kuti chii chaka chiripo kana kuti zvakazotora sei kuti zvisvike
nguva iyo ngokuti makuva iwaya takaisa maheadstones musi weSunday uri musi wa 13 uyu tikazodedzwa kuti kwaita murwere seni rakadedzwa kumba ikoko musi wechipiri musi wa 15 kumanheru kuma9 o'clock patakapedza kuita urongwa musi weSunday handina kumboziva kuti chii chachiri kuitika kuti munhu anga chirwarere kana kudi asi chakazoshamisa ndechokuti takazonzwa kuti munhu akanga abatwa malaria tikatoona proof yokuti munhu anga ari kurapwa malaria nezvakatorwa pafoni sepikicha kuti munhu akanga akurapwa malaria isu zvakatotinetsawo seni zvakatondinetsa kuti ko inda zvauya sei munhu anga chimborwarira kana kuti kudi iye hatagona kutaura naye munhu akatisiya akashayika uri musi wechipiri tatobva kuita zvematombo zvatakaita Sunday vanhu vatokotoka Sunday vachienda uyo akashayika mwana wenyu handiti pandasvika pamusha ipapo ndavabvunza inini kuti chiitiko ichi munochiona sei zvikanzi isusu ndo maperero atiri kuita mumwe akatsikwa nemota mumwe akanyura mumvura nhasi uno uyu angobatwa nemalaria imimi sababa semukuru wemusha pane here zvamati maita mukuedza kufambirawo kuona kuti chii chapedza mhuri yangu chinoitika ndo chinodai so munoziva kana kuri kuti kusara panhaka yemusha dambudziko rikauya rakadaro so rinenge ranangana nesu tese kubvira kuti wanenge wari paumba ipapo nesuwo tiri kuno kufamba kunodikanwa inini ndotozvitarisira kuti panofanira kuti pafamba asi zvinhu zvinenge zvichirongwa tiri pamwe chete tichikurukura nhau yedu tiri pamwe chete tichidayirana pamwe chete nokuti tisimuke tifambe kuti handikono kuti ini ndiri panapa ndokuti ndiri ndega ndakusimuka ndifambire mwana iwo amai wacho asipo zvinhu zvinenge zvida kuti tese tibatane padambudziko iroro tofamba tiri pamwe chete ndipapo ndo pandabvunza kuti pane here sofa zvamati mamboedza kana kutaura nevana venyu ivava kuti ngatifambei vakagoramba aiwa ndokupai mukana wenyu wekutaura uchapiwa mukana handisati takurukura nhau iyo pari zvino alright tauya kwamuri vanzvadzi taura henyu mati kudini ndinoda kuedza kuvabatsira pamuri kuti hanzi imimi sababa makamboedzwa kuti mufambire ivo sevana vasara varipo vacho panapa chaipo chaipo havapasvikeni nyararangire watotanga kusvika panapa nhasi wazvinzwa watanga kusvika panapa nhasi chiri kukutarisai kuti mufambe muye muti baba ngatimbofambei chii ndiri kumbira mbonyarara wani takazongoya kunodedzwa kuti hanzi mwana afa kuti vanhu vati waona kuti kuna baba pana baba vanofanira kutungamirira mhuri havazvioni but kana paitika dambudziko vanoda kutanga kupa vanhu vari panapa mhosva ndipapo ndo panaida kunzwisisa vanzvadzi kuti anoenda kune mumwe ndiani seni inini ndikawana dambudziko inini kwandakaroorwa kana kuti kwandiri kugara ndinotouya ndotovaturira kuti baba ndiri kufamba ndikubata zvakadai kana tichikwanisa kuenda ngatiende iwo ndiwo ane kodzero yekuuya koti baba sababa wakasara wakasiyiwa wachinzi ndiwo baba ngatimbofambei kana varamba ava ndo panobatika kuti aiwa sei munhu aramba kufamba zvinoti iwo haunambobvira wakabuya kuti hanzi ngatifambei saka iwo hawangaite simba rekumukira ngoti ngatifambei iwo mhuri yacho wasina kumbobvira wakauya kuti ngatifambei kana muchiti wemhuri yacho muri kuda kutaura here kuti ava baba havasi muridzi wemhuri iyoyo ndo zvazviri kureva nekuti vana vacho wese panapa watsike saka zvikureva kuti havasi baba wavo nekuti dai vaiziva kuti ndibaba wavo dai vachiuya panapa komutsana nababa wavo kusauya kwavari kuita kuratidza kuti vane vamwe baba wanoziva kunze kweavo wavanosvikira nekuti pano havatsike ini nditori mwana ndikutorwadziwo futi nezvakaitika but inini ndinofanira kupa baba ava puresha kuti baba ngatimbodai zvino kana muchinyarara kuti zii zvinorevei imimi muri mwana wavo handiti ndiri mwana wepanapa ongo
ndoida kubvunza kuti munambogara mapawo pressure kuna baba futi nekuti muri vamwe chete isi tinotofamba izvezvi marimwe zuro yanotanga takatofamba but isati gone kunosimudzawo kuti ngatifambe wasingatsiki pano zvino unotanga uchiti pamunhu asingakutsikire pamusha wako unonomutanga uchiti chii? Alright, ndanzwa muchida kutaura mati kudi Innocent utazofe angasina kutsika panapa angawirisiwa naye mirai ano pachanga mirai inini ndizo maida mimi ndizo maida wakarabati ndizo maida I'm going to the police. I'm going to the police. tichaenda kukoti kumapurisa auya atinatidze chikwambo chauri kugara vakataura hande kung'anga izvozvo kana watobva kuterenyu unoterana ndakaenda nepagwanzo vakabata mbuya yake uyu kutaura zvese izvo ndakuzvitaura siya kiri ndiri baba wako kiri matumana chizanditi handisingoti pane zvimwe zvinhu zvatikaendera mberi ine handifaniri noisi ndiri sabhuku ine handibvumirwe kukuita noisi murikuona kuti zvinotadzisa kuti ufambe ndizvo zvinhu zvakafana neizvo wagutsika nebano kurarama kwangu asi ndiri kuti ininika dai kuri kokuti pane vanopindira panyaya iyi kana mapurisa ngavatore mhuri iyo ititekaire wanzwe kuda kutadza kwangu ini ndini ndakaita dambudziko rese kutakura mwana akaenda kukoti vakudzoka naye zvese wagutsika nebano ini ndotedza chiwanhu wakura ndisira kunyepera ini ita chiwanhu handina mati ene chiwanhu ichocho ndinotochiita ndisingatarisire kuti pane dambudziko rimwe randinogadzirisa inini ndiri sasabhuku nyarara iwe nyara ndikumbotaura ndikutaura nevavo inini ndiri sasabhuku kukudherera kwavanokuita ikoko ndo kunokupai kuti wakunongedzera isina nebasa rese vanokudherera siteka wambo kurispekta iko vanavo havakurespekta ida kumumamisa
chiretika wakuru ndechokuti kana uri baba mumusha unogona kutaurira zvako zvakawanda asi dambudziko iro rini rinotondinetsa mhuri iyo iyi nhasi uno musikana yekuuya pamaita pano ndikototanga kusvika pano wakauya vana ava hawana kana kutaura nengamhurisana nengaongwa izvo vandakabata ipapo tasingataure namai wavo kana nevana ivavo vasikana vanhu vandakagona kutaura navo vana pavana ivavo vanakomana 2 wakataura nebaba onini zvinowanikwa awanichi kuruko kuti urongwa uchitakurwa nevanasikana vachifanana nevakomana ivoka unogona kuti dambudziko iro ratinge iri ngatimbonasike tiri pamwe chete ini handitye kana kutekaira ngokuti kana uchitya kutekaira unenge uchiziva kuti pamwe ndine katurikwa ini handitya kana kutekairira mhuri iyoyi but zvimwe zviro zvinokonzereswa zvokuti kana pamba pano ndikatadza kugarisana mhuri yangu zvakanaka tinogona kuita uyanga panapa tichipindiwa nomwe munhu tonongedzana tega tega isusu nokuda kuti tee tisina kubatana nokuwirirana ndozvandingatotaure chete chete zvakanaka kuti achitora auye nacho akuratidze kuti chikwambo ichi chiri kupedza vanhu ichi andataura kuti hanzini ndikushandisiwa pano ini ndikushandisiwa neizvozvo zvitori open tikuzvida chaizvo nda kuti apinde achitore chikwambo auye nacho machitora pikicha pamachitumira mberiyo sorera kuru dai kuri kokuti musikana kuya kwaita naye mauya naye chikwambo chanokutaura kunongedza inini baba wamukudza wazvarabana ari kutaura chikwambo kunongedza inini ndindiye chikwambo inini kana iwo pachezvavo wana kana vapinda dambudziko kudai wachida kuti tibatsirane titekaire pamwe chete wachauya wachitaura wachazouya wachitaura matauriro rudzii kuti titekairire dambudziko iro tiri pamwe chete wachiti ndindiye chikwambo wanogona kuzozvitaura kuti ngatifambe hazvigoneki but inini nditori munguva yepfungwa dzokuneseka nemhuri iyoyi kana yakagara mhuri yemukomangu wakasiyiwa nomukomangu nditori mupfungwa yekuneseka dai kuri kokuti inini ndichizokwanisa kuti nditaurewo chiga chega chega cheichitika mugari watakaita mumusha muno mune mhuri iyoyika handifunga kuti zvingataurike handifunga kuti tingagarisane zvakanaka asi ndiri kuti nise mhuri dai wanga vachida kuti tifambe sokuya kwaita muchitora nhau anga asingakwanise kusvika kutanga noise aifanira kutanganzwa kuti chiri kutaurika chii after that woti baba isu toda kutekaira ngokuti munhu kuti nditi wamuzarabani wane chikwambo tisina kufamba inyaya kuti kazotadza kuwabata chii chinozoitika chokwadi izvozvo ndio zviro zvatenda tarisa ini kuti ndibate dambudziko rese kusvika raperaka ndisingataure nemhuri iyoyika zvinhu zvakaomana dai ndati umwe baba ane pfungwa dzakafanana newamwe anokasika kuwiraka ndaitoti panapa handisi kutaudzwa sababa inini handisi baba ndaitoregera kubata zvinhu but ndakati no hapana wandinoramwira ini sababa ndiripo ngatibati but tatakawanda wedzidza ipapai pawana mukoma wangu wokera d waritonga ri ipapai asi ndakati nini zvandanyoresa mapepa ndichindafambira ndini munhu ashaka ndini ndakanomisa mumochari hapana wandinoramira but iwo wana wasi kuzoona bazvese izvozvo kana kuti vari kuti here ndiri kuizviitira kuti ndii ndauraya here haitondino inini kutaura chokwadi wakuru ndikutaura inini pachezvangu tisati tafamba ba ndoda kukutaurirai inini ndinoita zvechiwanhu asi handina kana chinhu chakaipa kana imbo mumba mangu mandinoitira kana kuti mandakaisa machira echiwanhu imomo imi ndogona kutopinda nemini choti tarisai muone iye kana mai manjiso munogona kupinda hamunambizi kupinda mumba munotori nechibage wamuzarama munotori nechibage chevillage imomo muboyska chevillage handina imba inoira munhu kupinda papanape handina imba inoira munhu kupinda pana sorry tadzoka zvakare ndima tiperekedza muchitiratidza nzira mazopedzisira maakurovana chii chikonzero because zvanyanyondirwadza ndechekuti munhu ari kutaura kuti zvenanzi wana hawatsike pano kutoshamisika kuwana pano nhasi ndaigara ndichiendaomba kwavo hembe chaiyo inopfeka mwana uyo ndini ndobvisa hembe mama wasingazive ndichimupa akuti hanzi ndakumubvunza kuti ko baba lwese watatisati svike pano baba lwese wafira kupi handi wafira kwamba penyu zvikanzi wanga washedzwa nani kuti wasvike papi pano wakundita inini muipi murorawo chaichai mombe akaisa status yekuti zvoni nyangwe ndezvepano pasi chete kudenga hakuna akutengwe dzimba nemotokari nemari yeuroi murorawo chaichai mukadzi womwana wamombe status yacho ndinayo awakundita inini muipi kuti hanzi chikwambo chekupedza ndezvekumba kwenyu pane munhu angaurai mwana wake
wadi kuti zvoni alright tauya pana pangatifambe wazoda kufamba saka fona kuti akufamba tega egedza tifambe ndozvandipa hasha kuti angandiudza kuti anga ashedzwa nani pano pamanyaradzo yanga aita kuti azofire pano ndinofanira kuzobvisa bhutsu yangu ndikamurowa ndozvandirwadza apa chimwe chandirwadza kuti ndisimudze bhutsu yangu ndimurowe inyaya yekuti zvona angandipindira kuti siwamwe wake tiri kuchema kutiudza kuti zvona hanzi akashedzwa nani pano etuzati akauya ega wanotati hatisvike mama wangu ariko kumabona ikoko inosendwa changa ariko mukazi wacho anga ariko kete anga aripo so wanoda kuti zvone anzi auye panapa wada kuti ndiende kunodini saka ndo nhau chete yandirwadza iyo kuti tizosvike pakurowana enga hapana kumboti because tadzoserana tarowana kana wachitiona isusu wati tanzi tiri wana wawo yesi ndibaba wedu takawaka gwara loisi apa bamukuru kwarara wati wakai tawaka sisi wedu wekufira mvura tawakaguwa tapedza vakati zvoni wanhu wese wekwamapundu waenda kuno wakaguwa inini sasabhuku ndisipo unofanira kuisa huku tutu iwo mai wacho wawakaguwa inini sasabhuku ndisipo noti sababa sasabhuku vanofanira kubvisa mbudzi vakaidya mbudzi kumba kwavo tsonzi zvenanzi hatisi kuti shungurudza izvozvo zvokuti vanenge vachidya mbudzi dzepano tiri kudzokera isusu ndichadzokera mama hawana rugare panapo hawana kana rugare I think tichatoenda kuna mambo tinokumbira kuti mambo tikumbira kana vachititsvagira kumwe kwekuti tigare tiwasiye musha wavo wagare isitobva yedu musha mavo because hatizi wana wavo watoda kudzokera kupi kuSouth Africa okay yes ndafunga kuti kunorwa zvakare no handichatomborwa asi zivai kuti pese pandasangana nawo polisi wanu pandasangana naye pese ndikumurowa kusvika kumba kwavo kwatofiwawo because hasi kuti nakizeta makuwa akazara papanenge kapo mangwana uya atsikwa nemota mangwana uya afira mvura mangwana uya arwara malaria ndio tokufambisa shoko rokuti inosenda afa nemalaria akaexpire mapirisi akaexpire mapirisi ari mumba mapirisi haana kuexpire afa nemalaria aiwa kuno kwaita madzonzoni kufamba wachudza vanhu kana wachinge wakarwadzwa neufa kwainosendi vangaudza vanhu vemuvhileji rekwasombi kuti uyai kwamaiketi kwaitika madzonzoni imombe yange yafa here kati munhu anonzi madzonzoni saka hatizi kumira kana ndichifamba tichafamba igo back to send afafa chinombodzi madzonzoni chi kana mombe afa ndipo panonzi paitiwa madzonzoni apa pambafa munhu wakuti paita madzonzoni saka tisiuziva kuti madzonzoni imombe here kati isaona ya so hatisi kuziva kuti madzonzoni yemombe here kati imbudzi pamwe inosendi imombe yanga wachiudza vanhu kuti paita chi kwaita madzonzoni saka tichafamba kana tichipera tese tichapera kana tichidzoserana tichadzoserana kana isu tichiendawo kun'anga yedu ichaita go back to sender ndizvozvo kati tisu tauraya innocent zvinongodzokera kwatiri ndicho chirongwa chamaona kamuri yezimbabwe taenda tiine chinangwa kachekuti tiri kunokurukura asi ndingade kutaura kuti dambudziko razouya pauya amai tikati mwana anga akatakura mwanasikana anga akatakura mwana wake tingati mumvana waSabhuku ndiye akonzeresa bongozozo rese sei tichidaro nekuda kwokuti iye paasvika atoya achitotiitira noise zvekutotadza kuti tiite interview yedu mune zvakanaka achibvunza kuti chii chamuri kubvunzwa ipapo zvezve zvinoitwa kana tingati nevanakomana iye ari mwanasikana angoya achikonzeresa izvozvo zvinova zvabva zvatongotanga kukorongonya mumusoro mumwe mwana uyu Giresi. Zimbi ndava muli yeZimbabwe ziyaboroma njengokubona kwenu sifike kahle sibili kodwa kusuke kwasokusiba lo msindo esingathi thina umntwana ofikileyo umntwana khanya ebelele but umama uhambe wayamvusa wambiza uthe thina sithe sikhuluma ebengani uzama ukulwisana lathi ukubana singayenzi phela ama-interviews yethu kahle ufike wakhuluma ukukhuluma kwakhe yikho kusuke kwaqalisa nje ukuthi kucine sokubamba abanye kucine sokusiba lo msindo hatitarisire Zvibhakera pese patinenge tichifamba tinoda runyararo vedwe mhuri yeZimbabwe dai matinzwawo chatinenge chida kuyananisa kamhuri kuti musare muri mune zvakanaka mutsvaga way forward kwete zvekuzopedzesera mavakurwa naizvozvo hatikurudzire Zvibhakera tinotigadzirisanai murunyararo kuti pane zvimwe zvamuchada kutaura nainzo aiwa ichokwadi ichocho shumba runyararo ndo kupedza nhau dzese nekuremekedzanawo kungotaurirana zvakanaka mune zvakanaka ndatodzawo zvemwanasikana akunyararidza baba kuti aiwa baba imi munotodhirirwa nyararai ini nditaure pakadaro panenge pakunetsa mwanasikana for that matter kunyaradza baba panhau yanga chaanga aifanira kungoita mwanasikana kupinda mumba ona baba vachiita interview yavo yapera vanhu
vanhu tozviendera zvedu, nekuti kalevhel yake iye yabva enzana nelevel yemusikana ataenda naye. Ichokwadi naye wanga singazonyarari. Aizonyarara kwaanogonyarara chimwe mwana akutaura anobva atoko inini ndini wanenganzi ndinyarare. Ichokwadi. Ende kana vapa semulevel zvazvibhakira. Zvatwazvibhakira kungasenani mhuri yeZimbabwe sikhuthaza ukuthula abantu asizwanana nini lapho kuphuma khona ingxaki asilungisana nini kahle singalwisani. Thina abeDrewmas Media sikhona ukuthi sikhuthaze izimuli ukuthi zibambane ngokuthula kungabi lokulwisana. Sengwadzise mhuri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends.